Tiri pano paMeteorological Services Department zuva ranhasi, apo seMet Department tavunganikwa nemaexperts ari kubva kumaSADC, nyika dzese dzeSADC. MuSADC tine nyika vana Zambia, vana Angola, vana Seychelles, vana Tanzania, vese vari pano zuva ranhasi kuti titarise, tibatsirane kuti mwaka uri kuuya unenge wakamira sei wemvura yedu. Mwaka wakapera wakapfuura, takakuudzai kuti mvura inenge iri shoma, ende zvokwadi yakaitawo shoma. Iko zvino nemusi wechitatu ndipo patichati kana tapedza zvatiri kuita tozokuudzai kuti mwaka uri kutevera unenge wakamira sei. Izvi zvakakosha kuti pamunoziva kuti mwaka wenyu unenge wakadii, imimi muvewo kuminda kwenyu kana kwese kumabasa enyu morongeka muchiziva kuti mwaka wedu wakamira sei. Nokuti climate change yati yauya, iripo, haisi kuzochinja. Saka vanhu vakangwara vanoshanda vachiziva kuti kune climate change. Saka zvatichabva nazvo papera vhiki zvichakubatsirai kuti murongeke mwaka uri kutevera. Zvamungaite sevanhu ndezvokuita makomba aya adhiga udli anobatsira kuti kana mvura yanaya yochengetedzeka. Zvamunoita futi sevanhu kuteerera vanhu venyu vekuAgritech. Vanokuudzai mbeu dzekudyara, vanokuudzai kuti modyara rini, moita chini. Saka zvakakosha kuti mushande neAgritech.